A female traditional healer has sent a warning to President Mnangagwa, saying the ancestors are not happy with the way he is leading the country. Hanzi bvumai kutsiurika. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV. Pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, yandadzoka nayo panapa inyaya a traditional healer uyo ataura mashoko ake achiti mutungamiri wenyika vaMnangagwa bvumai kutsiurika nekuti vadzimu havasi kufara nemutongero wamuri kuita, muri kutonga pachitororo. But zvanga zvakaipei kuti this traditional healer angoenda kuna president, angotsvaga nzira dzekusvika nadzo kuna president, otaura nyaya yake kuti mukuru zvakamira zvakadai, so vadzimu vataura kuti aiwa isusu hatisi kufara, pane kuposta pasocial media nekuti magumo acho munongoziva imimi kuti kangoma kana koririsa kanenge kakuda kupaduka. Vakuru vakadhiniwa nazvo vanoitwa mawani, nekuti nowadays tikuona vanhu vanenge vari kuzochipisawo mukuru wenyika vari kuita yakasiyana-siyana. Following the video, Remface akamisa motorcade achida kutambidza president mapepa ake. Guys, ndisati ndakupai video Remface akamisa motorcade achida kupa president mapepa ake, ndoda kumboti mumboona video a traditional healer vachitsiura ivo President Mnangagwa on social media. Ndiri kutaura ndiri kuno kudare guru reZimbabwe. Ndatuma nevene veZimbabwe, ndine mashoko andinawo kwauri wemutungamiri wenyika yeZimbabwe, iwe Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Ndanzi ndikutsiure, kuramba kwako kutsiurika ishamu. Vene venyika yeZimbabwe havasi kufara nemutongero wavo kuita nyika yeZimbabwe. Kutsamwa kwawo zvinokwazara, ushunguwo zvinowazara. Vasvika pakuya netsoka dzavo vega vamire vomene. Havasi kufara nekutonga kwakuita nyika yeZimbabwe. Hazvisi kufadza vene, hazvisi kufadza. Saka zvanzi ndikutsiure. Ukabvuma kutsiurika rugare, asi ukaramba sangana netsiuridzo hanzi shamu pamusoro pako. Saka zvakwauri iwe kuti usarudza zvipi. Ndiwangu mashoko andinawo. I think mangozvionera mukazvinzwira mashoko directed to President Mnangagwa ari kuti iwo bvumai kutsiurika. So pane this video again remurume kana kuti mukomana akamisa iye motorcade president ichifamba. Hatisati tambozviona izvo. Even panguva yaMugabe hapana benzi raipengera kudhuze neroad, kudhuze kuri kupfuura motorcade. Amenoti mapenzi amazano chichikuitika, maybe this guy anga akadhakwa or akazviita intentionally kana kuti aipenga, we don't know. So guys, come through in the comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Asi ndisati ndaenda ndoda kukusiyai zvakare muchiona video remukomana akamisa motorcade. Asi kana mapedza kuona, ngasangane mucomment section muchitudzawo maonero enyu nemafungiro enyu pamusoro penyaya mbiri idzi, nyaya yatraditional healer uyu pamwe chete nemukomana wekumisa motorcade, muchitudzawo kuti muri kupaonawo sei. It is just the 1st of January 2026. But anyway, let's go back to the music. Let's get that paper back
zvinhu